Hello, Madame the Logistic Event Manager. Konai madam, ma kopi ko chingore ma virira ngo tero kuti makusvika zvese hamusikumbo svika veduwe muzadaro so. Nai mani ninga ndakudzai kuti ndiri kusvika wani ko kumhanyisana ndokunego handiti ndodhenyu ndanae. Manda, chingotero kuti ndaa pakati nemhaka kuti nezvemusikana atopedza kuiswa makeup vanongomirira imimi. Izvo zvikotosera 2 hours zvekuti tingosvika kuvhenyu nezvindangotukwa nevanhu vana pandakangomirira imimi. Aiwa ini zvekupindura rafu ndozvandisingade manje kana zviri zvondinora mwaka. Nei, ivanhu vamukutaura kuti vari kukupopotera vanogokupopotera kana vachikupopotera vana digwi gadzira gamu racho rega. Patient base munin'ina rega ndiri kuya unonyadzisa nesera Jesu. Mada, zvangozombowa manje zvamakuita chingotaurai pamuri tizive kuti maapakati. Ndiri pa kona yekuenda kuseri kwemarend kwenyu kuseri kwacho kuya kuya ndokwanda kutosvika. Alright, chitai fast mother please ndikukumbirawo. Alright, alright manini. I'm coming patients munin'ina. Alright. Hanzi chiko, hanzi ndabe papi. Amen, hanzi ndapa kona mbo here ndakutosvika. Ngavakurumbidzeka ona ivanhu vari kungopopota mumba umu. Vabva vasvika madza vacho. Amanini. Makorokoto kanhai asikana, makorokoto edue. Nai madza kuwo kunonoka nziko. Madhirivhari anga akawanda munin'ina asikana. Ko musikana wacho ari kupiko tikatsike timupfekedze tiende kuwedhi. Edue handei uko, mupfekedzera nguva. Makorokoto. Ndomune gauni rachero. Ranga riri bheranga akawanda inga ndambotaura zvemadhirivhari. Hatiende. Tiende. Makorokoto asikana makorokoto. Good. Gauniri, I want a can gazra no more wangu ese mucharuona zvenyu. Pasi ndakabatsirwa nawe uyu designer ku Nigeria uyu pokubadiroku. Ndiye akandibatsiridza zvekuti imi kana makuzoda kuchata. Asi mi hafesi dzenyu kuti mungachate here. Pano mwana wakafiswa nemuchato ka. Imama ndambobvitwa ka. Asi kana mazoona kana hama yenyu inenge ichida kuchata. I'm a call away. Mnongopona Tafu Logistic and Events. Hello, Doto Uyando Katsira. Ah, kuma gauni kubasa kani? Kubasa. Shaita ka? What's it be this? Shaita man. But pane ka problem yandao nao. Iri gauni ramandi pera ndo skuri kwa naru wombe tarisei mwone mad. Ariskuto it. Scanan chukumbiro kakuti mundi porangu chairo chairo ne magai kutinda kama moka singa it. Baina ondo farongi ndak chobuda ndak noshka uveni. Musa goma, msisi na menin, ilo rondo ore nyu chairo. Tarisa ipa mabubab, pa mabubab. Pali pakanyolo wakunzine, tai. Dilo exactly. Mother, I think makangu ite nyu mistake kwa kumora size I. I serious size yangu, no tika donya zote size I kai. Ino tokuwa na imimu, chero bleku yu ndika mta pindo, mtuko no tokuwa na tisitri waviri. Mother, ndataura wangu kutinda kamumu, kandufa ndronge nda kutoshika kumuchatu wangu ijeshi. Chungon peo rangu chero lantino kwa nandipeke. Apu teke iwe! Rimwe rimwe rodi, rakutora inga ndakuzo tindoga unilagoani. Ima nganu wa mnoro za mwati nga watatu wano zoka. Muna kutu ndo taza wangu ngotoro otono. Uru wala ningu stiki yako ta. Mwati enda kumichato. Mwati ino no kera, please, dipe mari yangu ndo dauto neta basi. Gauni ndiro lako chairo chaire. Imi madhe, amundi tuke kapa msoro pe kundi igira gaundu na nisinka kwane. Rukuta ura utu gaundu na maya narori uombe. Dipe ira ntuno kwa nantu na nguwa mani madha msande undi jaira chikuwa ne mimi. Ha? Naiwe vovo. Auna papa mami za menza mkere. Tarasa unu shandai giru waishu. Ndo pinda pai. Tarasa unu ndo fambase nchungo sumu za chuncho mbeji. Netsai, ndaka wapa mami za menza. Nti uchaka nyesu nda chesu kwa tela waka numeshu kwere. Ndo mami za menza. Ndaka mbuwa sindra pa phone pao.
I was at Dallas in a bassay. What my measurements? I bought a my measurements are going to be one and I got today. Askana murugutira kusara pano. Ah, he he.
5,000. Hey, 5,000. Mosara ni gown. Ah, tore tuka dika. Manda ta bone. Marize sasa mukutore dzimu kodzona angokupini. 5,000. Ye gown iri. Rakasha tore zombe. What's in this? Mama, can I know? Jesus. Best time. Can I see my customer and never mind? Don't call me. And you didn't say there was a snap message. Which man came up? Just say, I'm chatting about it. I'm going to say, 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 I